So nyaya iripo yaizonetsa nadzimai venyu naamai avo inhau yekuti imi muri kutora amai avo kuvaita wenyu mukadzi pamusoro pewenyu umwe wamuinaaangosvikawo dare rinozoramba ipapo kuti hadzisi mhepo kutonyengana. Asi kana uchinyatsoziva kuti uyu mukadzi wemunhu, iwe woti unodawo kudya bota ipapo, vagarisane. Murume aramba kuti handizvizive, asi mukadzi akati ichokwadi, taiuya kuno kuChegutu mumaLodge munyaya yemudzimai ari kuti akadyisa bota remurume wake kwemakore 4 mudare raChiefingesi. Mudzimai wake ari kupinha asi pano haana kuuya. Alright. Makambotoenda kwaSabhuku ndobva adedzwa haana kuenda kwaSabhuku. Hamuna kuenda kudare kwaSabhuku, madedzwa naSabhuku. Chakaitika mambo wangu, munhu akatumwa achiti madzimai angu nini vakaenda vakanonetsana neava, saka vari kudiwa kuti kwaSabhuku kuti vazotaura nhau dzavo dzekunetsana kwavo kwete inini. Ini ndikasimuka ndichienda kwandinonoshawo kuti ndiwane chokubata, ndichibva ndabuda ndobva ndaenda. Vakasara vakaenda kwavakaendawo kudare kwavo. Handina kuzonzwa kuti zvakazofambawo sei. So nyaya iripo yaizonetsa nadzimai venyu naamai avo inhau yekuti imi muri kutora amai avo kuvaita wenyu mukadzi pamusoro pewenyu umwe wamuinaye wacho. Ndiyo nyaya adultery. Pamusoro ivedano mabudiro akaita nyaya inhau yekuti semagararamiro atinoita mukurarama muupenyu mukati menzvimbo dzevanhu, pane kutaurika paitaurika ukanosvika mukati menzeve dzemadzimai angu, chavakaona hapana nechavakapufa. Asi munzvimbo dzatinogara kune vanopichidzira vachinotaurawo zvatinogara, vanenge vachinotaurawo zvakanosakisawo kuti vazosumuka vachienda kunokonzeresa mishonga yavakanokonzeresa. Ini ndaiva ndisipo, ndichiendawo musango ndichinotsvagawo kuti mhuri dzirarame. Ndichidzoka ndokudzoka ndosvika ndonzwa kuti ndo zvaita zvaitika. Inini ndenge ndisipo, kana pese pakaitika mhirishonga inini ndaiva ndisipo. Ndati muri kupuhwa mhosva yekutora mukadzi wemunhu muchiita wenyu kana kuti muchihura naye. Mazvinzwa here pazviri kutaurika? Hongu mambo wangu, ndiri kupanzwa mhosva yandiri kupihwa kuti ndiri kutora mukadzi wemunhu. Manga chena inoparira parere nhema. Adzimai venyu imi vobva vasumuka, handitika vakutonoita noizi nemukadzi wemunhu. Handiwabona vakutoenda unoita chi noizi nemukadzi wemunhu. Havachafunga, vakutsamwa ivo stereke, vakutodambuka makumbo seguru. Handiti vakukoshwa zuva kuti nyaya yandaa kunomirisana nayo musha mevanhu
inopa kuti murume wangu kuzviita kana kusazviita asungwe nemhosva yekutora mukadzi wemunhu. Handi mapona? Ndapanzwa mambo wangu. Saka regedzai n'anga mukadzi. Handimoziva. Amai, tiudzei zvii zviri kutora nzvimbo pakati penyu nababa, zviri kutaurwa nababa wekwenyu. Handiti mapona? Kuna mukadzi munyika muno, mukadzi anga anobuda kuti angonotaura kuti ndonyengana nava. Kuripo kudanana kwokuti vanhu munobatwa musati manhingiringa. Makambotorana here semukadzi nemurume kusangana navo? Vaudzei. Vaudzei mudare kuti baba nyaya iri kutaurwa ndeiya yekuti panhingi paya patakamborara tese paya, panhingi paya tikadai pasango paya, panhingi paya tikadai kuzobatwa hatina kubatwa zvedu kunzi but pakati paya maaudios mukadzi wamunhu aitaura kuti ndine maaudios. Musaiginowe nyaya iyoyo, ndo inozotsamwisa matare. Taakukurovai neshamu dzinorwadza, isusu tanga tichingoda kutaurirana mudare tichiyananisa vanhu kana kugadzirisa vanhu nekuvatsura. Vaudzei muchitaurisa mudare. Ndeipi imwe loji kuti tikaenda nemi navo vangasvike vakanonyara kuti ava nokuti toda kupedza kanharo. Kana tichitaurirana muno, kana chinhu changosvika chete pekuti chaipa, handiti chinoda kungotaurwa chogadziriswa. Handiti mapona? Hakuurayiwe vanhu kwamama. Isu tinotori nedzeduwo dzakatotimirira nyaya. Handiti tikapedza dzenyu toendawo futi kwatinonotongwawo nedzedu. Asi hatidzoramba zvatoziva. Handiti uri kuzvinzwa here shamwari yangu? Amai ava vari kubvuma kuti vanokuziva. Chidanana muchato chaunorambwa nemunhu kunzi takanzwa ndipambe muri kuchata, anoti dhisu tingachatewo here ko mari tinetaiwana kuti, ozonzwa pakupedzesera oti tati tingoitawo zvipfuure. Handiti amboramba muchato, but it's a good thing. What about nyaya yekutora mukadzi wemunhu? Chinhu chakashata, but kana chatongobuda chadiyacho chabuda. Wotipindura kashamwari, ndiwati kutaura newe, toda kufamba nematare, vamwe vauya kugarawo kuti vada kubatsirwa. Tata amai vari padhuze pako avo vari kutaura kuti taitouya toenda kumaLodge. Kana isu tinoendawo kumaLodge kwacho vanhu vasati vabatwa. Handiti mapona? Musi wavanobatwa unoona vakazara achitaura kuti tiri kuenda kumaLodge. Handiti mapona? Pamusoro yedare inini handisi kutokana navo, ende zvanga zvisingamboitike pese apa, asi handizive kuti chii chakatomboitikawo kuti tisvike pakunozodai so. Zvanga zvisingaitike ndobva pangoitawo mweya wetsvina uchifamba, ndobva wakubatai, ndobva wazonopedzisira wakutinhirai ipapo. So ndokutaura kunoita munhurume. Kana wangosvikawo handizivi kuti chii chakaitikawo. Ichokwadi. Saka inini semutongi manje mudare, kana nyaya dzikange dzakadaro kumhuri, chinotiziva kuti mhepo dzinofamba dzonamira pavanhu, chinhu chinenge chaakudiwa kubatsira munhu. Handiti mapona? Nekuti vanhu vasiye chakaipa. Handiti mapona? Nekusazodzokorora zvinhu zvakadii zvakadaro. Handiti ndizvo? Ndo zvinoita munhu anenge atumwa nemhepo dzakashata kuti aitiswe chinhu chakaipa. Kana aitiswa chinhu chakaipa, kana taakumatare manje, matare haazoziva mhepo dzedze, ndodai dzaitozikanwa, ndo dzataitotonga idzo kuti sei muchituma vana
kuita zvinhu zvakadai. Saka ndoda kuona kuti mhepo dzakatuma munhu kuhura mukadzi wemunhu kangani. Nokuti mhepo kufunga kwangu kuti ndizokanuka kuti iyi mhepo ndofanirwa kungoti ndichiita musi wokutanga ndobva ndabatwa. Ndoti mugoona nhasi chaiwa ndandazvitanga ndabva ndadii ndabatwa. Kangani amai kamunofunga kuti makaotorana muchiuya kumaLodge kwenyu kana kuti kumisha ikoko kangani? Handiti mapoa. Hapana here vana vabereko? Hapana. Mune vana vangani nemurume wenyu? Mune 5. Baba havachaita here pabonde mumba? Right. Toda kuti mudzokere kuna baba venyu. Handiti? Siyanai nevarume vevamwe. Nekuti kumushande kupi? Mubva goko. Baba vanozikamwa here kumusha? Mukwasha anozikanwa. Saka nhasi ndichakusendamisai nemutombo wemombe namambo. Ndinotanga kupa mutombo wemombe. Mazuva ano kuri kuurayana vanhu pamusaka pevakadzi. Saka mukadzi akanyengwa nemunhurume, ndoda kucherechedza kuti murume uyu paanga achikunyengai anga asingazive here kuti muri mukadzi wemunhu? Vanga asingakuzivei? Handiti mapoa. Kunonzi kutadza purposely. Ndoda kuvanzwa kuti vakamira seya. Havakafunga kuti baba toda kumbovanzwawo. Ndozvamune muchiitwa navo varume. Handiti mapoa. 4 years it's not a joke. Handiti mapoa. Vanhu muchinyengana kunzi imhepo nemunhu. Dare rinozoramba ipapo kuti hadzisi mhepo kutonyengana. Mungandiudza here kuti kana muchiyeuka makapedzesera riini kusangana navo? Ngatiuri chokwadi tifambe nedare tipedze dare. Muchichengetedza urwere. Handiti mapoa. Kuona wakutombosiyiwa uchinziwe chimboitai zveurwere. Handiti mapoa. Vanhu ivavo vanyengana nguva yareba. Handiti mapoa. Saka no, mhosva kana yaparwa inoripwa. Handiti mapanzo. Mutemo wedu unoti mombe i5 dzinobhadharwa nemunhu anenge atora mukadzi wemunhu. Handiti mapanzo. Asi nhasi 1 pa5 mombe ndiri kuisendamisa pamuri imini, yamunonoudza vabereki venyu kuti ndozviripo. Ndakachadzwa mombe kwamambo yekuti ndibhadhare kumurume. Ndakanga ndakuita gumbo panze, gumbo mumba. Saka kwamambo ndakazonoripiswa mombe. Nokuti avo pavaikunyengai vakakunyengai vachiziva kuti muri mukadzi wemunhu. Imimiwo ndobva manyengwa muchiziva futi kuti muri mukadzi wemunhu, ndobva mabvuma munhu. Handiti mapoa. Zviri nani kuti tasangana mutawa, tadanana maokei, tanyengana pafoni, tazodini izvozvo. Ndozvimwe zvatinocherechedza kuti no, kana tichipa mutongo izvi zvatinenge tichitarisa kuti mutongo wedu uzopfuurira mberi. So avo ndandifunza kuti vachabhadhara mombe 3 dzekubhadhara. Saka ndaona pasina kuti
chekuvanzwira tsitsi nacho kuti ndivati inini 1 ndapai 4 ndakubvisa imwe. Ndaona kuti hapana chandinobvisira mombe 4 nechikonzero chekuti munhu wemuraini anotoziva kuti muri mining, handiti mapawana, anyeka mukadzi purposely, mukadzi wemunhu. Saka hapana zvatinonzwa tsitsi nazvo, handiti mapawana. Saka tinovasiya vaine mombe dzavo 4, kureva kuti ndapa mombe 4 5 muri vaviri, mukadzi nemurume, kuti muripe murume wamatadzira, asi imi ndichitokupai mombe 1 pa5 dzacho, ndichisiya murume uyu ane mombe 4, handiti. Saka vanobhadhara nemakwai. Renyu gwai kuna mambo, ivo gwai kuna mambo, kureva kuti makwai maviri mudare ramambo, handiti mapawa. Kana tichitaura mari yemombe imwe chete inoita 300 mudare mani mamambo, handiti. Then mombe 4 ndimakuziva kuti imari. Gwai ramambo rinoita 100 US mudare mavo. Ndimi makuziva kuti kana ndachajwa hwai zviri kurevei pamari yedare iroro regwai, handiti mapawa. Zvinouya rini vaRobson, titaurirei zvinouya rini pamawaniro enyu? Ndinotaurira dare kuti mama, isusu dare redu hwai yachona ikatoita 7 days inenge atodarikidza, handiti. Saka ndokupai 7 days pagwai kubva nhasi kusvika musi weFriday inouya, munofanira kunge mabhadhara gwai ramambo. Then imi mamai zvimwe chetezvo munofanira kunge mabhadhara gwai ramambo. Motiudza kuti mombe, kana mombe dzekutanga kana mombe yekutanga inouya rini. Tobhadhara munhu akatorerwa mukadzi kana toma muchitamba chitsveru panhau yechii yemukadzi wake. Iyo inyaya yandokurudzira kuti ngaibve mumuromo menyu. Kana yatadza kubva mumuromo menyu, ndinotonyora pasi, handinonoki kupa mutongo wekuti musi wakati mombe inofanira kuuya. Kana muchino ndikupei mondiudza kuti anotipei ndokupai. Musoro wedare inini ndichitaurawo zvingara zvomuitira, ndichashaya kuedza kutsvaga kuti tinokungorarama tichingotsvagawo maimai munhu tinongotsvagawo. Saka ndizive kuti ndinoita zvokudii, asi kungoziva kuti ndichaita singoita amai, mune zuva here rekuti mombe tinoiwana rini? "21 days kubva nhasi, ndakupai 3 weeks dzekuti chii ndopatinowana maresults ekuti muri kutenda here kuti maamuri mudare ramambo kana kuti kwete. 21 days vaJoseph, ndopatinoe chikutarisirai kuti takutanga kutaura kuti mambenge mauya kudare kwani kwamambo. Gwai in 7 days, mese in 7 days. Tinotozonzwa nemi after 3 weeks dai, because unenge waane muono kuti panopera 3 weeks chii chandenda kwanisa kubata, handiti ndizvo. Next court